Right. What do you say? Right. Right. Zvichaitwa ndezvodai so zvandichataura panapa ka zvinhu zviri valid ende zvinhu zvandirotaura from the experience yangu ini nezvandakaona nezvandakadzidza nezvandakaverenga. So kana zvisingaenderani nezviri kuitika mulife mako usandiblema, kana zvichienderana nezvinoitika mulife mako usazoti pamwe pane munhu akaudza leon nezvazvo. Right. First of all, ndichanyanya kubata ndiri kuparenting, nhau yezveparenting, kuchengeta vana during and after divorce and separation. Right. So one thing I'm not pointing out with them, can I divorce? First of all, don't expect your kids to enjoy your divorce, because havana could decide on divorce unless divorce yacho kuti makagara nevana pasi mani vanangu toita sei vakati. As long wakaita divorce uriwo wakazvifungira wega, don't ever expect your kids kuti vati yeah, thanks mom, thanks, unless vaikuona uchiabuswa zvazvo zviri plain, kana kuti vati thank you daddy for separate. No. So don't ever expect vana kuti vaite cope with that easy nyaya yekudivorce. Vana havadi change. Very few people cope with change. So children of the say, are not different either. So kana iwo uchipinda mudivorce iwo usafa wakada kuti vana vangoita cope with it straight away. Right. Divorce inorwadza vana ndeyakadai so. Divorce inokurumidza kuchinja routine yevana. Divorce inoinvolva kuchinjwa kwepekugara pevana. Divorce inoinvolva kuchinjwa chikoro. Divorce inoinvolva kuchinjwa kwepocket money or any change inoitika pavana. So kana muchidivorce kuri kuti mabvumirana baba nemwana, usually divorce haina kubvumirana ka one ndiye anobuda mumwe achiri kuda. And you know very well padivorce vabereki vanotanga kupomerana mumwe achidedede, but handipo panotangira nyaya. Vana vanenge vakatombokuonai muchirwa before. Vanhu vanodivorce is very likely pavanozodivorce ipo paipa vana vanenge vakatomboita witness zvimwe mamwe maarguments, dzimwe behavior, kuchemedzana, kurovana or something marriage. So vana vane a little idea. Vana vari below 7 depends nematurity yavo, vanoekamwe kakusanzwisisa kana kuti vanoekamwe kakusanzwisisa kakafana nevana vari between 12 zvichikwira. That's why chizonzwa even kukoti kuchinzi uya ne12 uyu anozvidecidira. So panapa ndichataura nenyaya yekuti vanhu vazhinji mistake yamunoita kana muchidivorce, munoda kuti vana vangoita cope with it. Handi unogara namai. Divorce is not about handi unogara namai handi unogara nababa or choose between the two parents. Nah, it doesn't work. It's not like that. For some of you, mune muchingati vana vaigara vachingozviona saka vanofanira kundinzwisisa kuti ndanchirohwa nemurume uyu saka ndabva. Kuvana is different. So how do you make it smooth? How do you try to involve vana kuti vave on board? Right. Try not to change routine yevana. Try not to change routine yevana pakudivorce kwenyu ipapo. Try as much as possible kuti musati kana muchitati vana vasaita stress, try not as much as possible not to change routine yevana. Unonzwa mwana uchiti ndobuda nevana vangu, ndobuda nevana vangu, iyoyo change yeroutine iyoyo haina kunaka iyoyo. First of all, so when I went through mine myself, I made sure that was, of course, excited kubuda nevana ndite. No, regai ndibude nini. It was better for me kuti munhu one achinje routine than kuchinja the whole family. Nokuda kwemunhu one ndosara ndakachengeta imba. And that was the big advantage I have. So munhu anopa divorce ndogara ndatokudzai. Munhu anosara nemba padivorce anoluka like an advantage. Trust me. Handisana mbosara nemba padivorce, but I know psychologically, I know disaster iripo pakusara nemba padivorce. Tinogona kuzoita live rimwe zuva. Anosara mumba padivorce
anoita senge ane advantage but there is no advantage at all. If any, anenge achitori big disadvantage, which I'll explain. Vana vakasara pamba vari kudhivorcwa, the best way is to keep vana pamba pabviwa pamuri kudhivorce. So pamba pari kudhivorce ndo panofanirwa kusara vana, whether murume ndiaenda. Usually vakadzi vanochengeta musha, which is good, but ndichakuudzai psychologically madisadvantages ekuchengeta musha kana uri wadhivorce kana muri paseparation. Vana madisadvantages hopo chazokuudzai. Madisadvantage anoinvolva memory. Unoza pese panongofamba unochingumuona munhu wakadhivorsa naye, ukadai woona keteni rakaisa, ukadai woona rupasabho akaisa, woona mubhedha wake, woona shadho yake. It's not good, it's not good. So anomove out usually anosuffer a little bit. Akava nemunhu asviniwa mota kana tisviniwa rinorwadza, but kana asviniwa anoita move on much quicker than munhu asara pamba. I'll explain as well. Asara panenge pane hembe, t-shirt and all that other. But aso zvandaita live ndinobetsera kuti vana vanoitwa sei padivorce. So try as much as possible not to argue chinongedza vana kuti vana vave mawitness kuti mazviona vana vangu muri zviona zvaita baba venyu, muri zviona zvaita mai venyu. No. People are tempted to do that. It's a big mistake. Kana uchibuda mudivorce, uchibuda parelationship, une idea of where you're going. So try as much as possible to be clear with your children. Ipapo, it's much even better vana makapo seasiripo umwagera pamwe, as long as that azvizopedzere zvane argument nokutukana nokuudzana uri so you can discuss nevana kana partner yako zvoti inenge yatsamwa sei. Kana yakatsamwa vadiscussa uri wega, vana vangu inzwai, situation yaitika iyi yandikudze, vanhu vakuru vanodanana vopedzisira vasingachadanani. Zviri common, zvinoitika. Hasiso zvatinenge tichida patinoroorana, but people can grow out of love. Uchiudza mana, even tisingavenga tikadii vana vangu mira ndikudze, rudo kuna baba venyu runopera, rudo kuna mai venyu runopera. Vanhu vaviri vanodanana nokusvika pakusadanana. Ndiyo situation yatiri iyoyo vana vangu regai ndikudze chokwadi. Ini nababa venyu hatichakwanisi kugara tese, hatichafi takagara tese. And make sure you're really serious and you tell them, vanozviziva vana vangu inzwai, hapana compromise. This decision ndakaiita ndarwadziwa, but hatisi kuzodzokera nababa vana. Izvo zvinoda kuti mugare mazviziva. Vana ipapo vanoda kukurumidza kuziva kuti saka ndichagara kupi, saka ndichadini, munenge muchigara kupi, will you be safe. Mibvunzo yakaita seiyoyo vanogona kubvunza. Allow them to ask you, but keep focus. Ziva point yaunoda kuburitsa apa. Point yaunoda kuburitsa apa ndeyekuti vana vangu zvicharwadza, but isusu tiri tu hachakwanisa kugara. Vamwe vanhu munogona kuita divorce muri mese pamba. It's a very big mistake. You can try it, but it doesn't usually work. Kuti moramba asi muchigara mese ipapo vana vozviziva kuti makatodivorce asi muchigara mese mumba zvana Will Smith. Vana Will Smith vane mazimba mahombe vakazvikwanisa, I don't know, but isusu vana Capracha vane dzimba duku, I don't think zvinoshanda. Chandinoda zvizoshandira kuti umwe akazoda kutanga kudongoenda out, umwe anopedzisira nguva tempted wakuendepi, asi vasingachadani nokuti hatichadani. Vana vanozvidza kuti hamuchadani nesu, kuti vana varambe vachingoremindiwa kuti baba nabamai mai havachadana nesu. Very it's unhealthy. So toti kudii panapa, tapedza iyoyo. Vana vabudze vana vangu, ini nababa venyu hatichagara tese, ini namai venyu hatichagara tese. This will not change. Pakati pemapartners panenge pane umwe manje anenge achingwa kuchadzoka, anogara murume, anogara mukadzi. Pane umwe anenge achine hope. Unfortunately divorce haiiti same level. Kune umwe pakati penyu papa, kune umwe anenge achida kuti umwe adzoke, and usually vanoshandisa vana sebait. Saka vana vanopedzisira vakuita iya inonzi stress, emotional stress yekuti mama dzokai kana onai yamizo. Ukasashinga ipapo, it depends on kuti umwe partner anenge achiti kudii. Usually vana vanoda zvinhu zviri consistent. So vanogona kuita senge vanofarira kugarira baba, whoever kept the house. Kana ari vari mai, vana vanogona kutongoita senge vatomeka decision, don't panic, zvakaitika kwandiri izvozvo. Vanogona kuita senge vatomeka decision, togara namai vedu. Vana chavanenge vachida consistent. Iwo kwawaenda uko,
make sure you get a house iri friendly for vana. Don't rush kuenda nevana. No. Vanhu vazhinji munoluza vana ipapo. Soon after divorce, wagara muhostel ino madzimba, wagara muhostel ino hamuna kana Xbox. But take your time. Rega vasare vana kana vari safe. Rega vasare neimwe partner. While you concentrate on making the other place house iri friendly for kids. That may take a week, that may take months, that may take, depends on the case yako. But this is what I did. It was not easy. So unobuda ipapo woenda unotsvaka imba yekugara dzinodhura mamid market dzimwe ngombo nziye kubhidha chichi dzimwe ngotomboita senge uri homeless and all that. It's very very painful. Time iyoyo haisi time yekufunga kutora vana. So unogona kuti iwe kana uri wabuda vana vakati vanouya ko weekend, it's fine. Key iripo ndekuti pavanouya weekend, make sure it's a house iri friendly. Pamunodivorce whoever ane house iri so family friendly and house inoita kuti vana vafile kuti tiri mumba anowina custody yevana from vana especially vari a bit mature. Kune vamwe of course vana vechidiki vanenge vari vakabonda namai thick or thin, vanoda kufamba namai vavo vanotori vana vabebis. Handitauri vari below 7, ndikutaura vati kurei. So ivo kana uchiziva kuti vana vako kwamamori kwawabuda vava vachivara naXbox, I advise you to budget uchitengera vana maXbox. So zvese zviri kwawabva zvofanirwa kumecha kunew one kwauri or better. Kana vava vachishaya mabedroom kuold one, kunew house ita mabedroom 1 vave ne that control yekuti ndinemba yangu yandinodesigna zvandada, yandino ndikabva kuchikoro ndowana zvinhu zvangu zviri pazvazviri. Trust me, zvinoshanda. Vana vanongouya vega, hautomborwire. Usaita mistake yekuti toda vana vangu. No. Just make sure your house is friendly. While you're doing that, make sure iwewe yourself, you're looking after yourself, your health. Jima, do something because it helps your mentality as well. Kumba kwako kufanirwa friendly. Avadi kuti vachibva uko vouya kumba kwako voscreama because time yekudivorce inenge iri zhinji zvose zvichiirritator. So try by all means kuti pavanokuwana uri level headed, zvinhu zvinetsa mama ndina pencil don't. Iyo ndo temptation inouya kuti muende decide divorce. And the other person uyasara nevana, don't worry about them. It's very very likely kuti vanenge vachivaudza mai venyu havana vacha hana achamuda uya, mai venyu baba venyu havana achavada uya, baba venyu is useless, baba venyu havana chivanacho baba. So don't worry about that. It's not for you to fix that. Vana vanodhila nezvavari kuona nezvavanoziva because remember makagara navo. Divorce kana iri after 10 years, vane 10 years experience. Vanori ne-idea who is an idiot between the two of you. Kana kuti mese muri ma-idiots, vana vane a little bit of idea. Kana wakahura vana vanodone an idea. But mama vakawanikwa vane text message here. Mama vanga vane boyfriend anyway. Vane idea. So don't try to convince vana nezvozvo. Rule number 1 ndakudza. You wherever you go, try and make sure pamba pauri kumuva pari home environment. Zviya kuti vana vakauya soka vanonakidzwa pamba. So this is what I did in it. It wasn't easy for me because ndini ndakabuda, ndini ndafanirwa ndakasara nemba, but for some reason ndakaona it's not good kuti vana 3, right, wobuda pamba idiri 1 ndo displace. It's not nice kuti munhu 1 adisplace vanhu vese kana iri divorce. Ipapo depaitwa sense zvaibetsera munhu ari kubuda nevana ndi anofanirwa kusara. Vana padivorce havadi machanges. Remember ndakudza machanges havadi kana newewo pabasa chako chakuti machanges havadi. So pane zvinoitika pavana, vana vanoda zvinhu zviri consistent. So
imba yavajaira vakakura vari ndoiri very very likely kuti vana vaifarire. So ini semunhu akabuda I had to create another house yakaita semba yandaigara but in a better system ichifunctiona in a better. Indaitogara kure nechikoro chavo but vana vakapedzisira vamubva neni serious. Nanhasi ndiri kugara nevana. Hapana magic yandakaita, ndakangoita mumba mangu muve friendly for the kids. Right now vana vangu vanotoziva kadongobuya songonanga kuroom kwake anongobata computer akandoziva magadgets ake. Vakaenda vanongodzoka zvavakasiya mumba makaita vanogona kungodona madongo clean chete asi zvese zvezvingori pasa zviri. Vana vanoda consistency iyoyo. Ende vakaenda kwamai vavo kana kwababa vavo, don't interfere in their lives. Zvamusingafanirwi kuita imimi sevanhu vadivorce ndezvekuti umwe munhu oti usaenda out kumwana ivo but endaiwenda kubvumidza. No. Vana zvekuti imimi pachenya mutaudzani. So vana vanogona kunyemba tiri kwamai ivo vasiri kwamai vagoita zvemadrugs. Mwana anogona kutopanduka kuita zvemadrugs musingazive. Anyemba kuti ari kwamai, onyemba kuti ari kwababa, baba achingwa kuti ari kwamai. Communication between the two of you kana iri vana related iri key because or even to check, and you need to check. Mwana wakaenda kwadedi, you need to double check kuti ari kwadedi. I don't think there is anything wrong kana usingatotaura nadedi wacho kupota uchingocheka on video chako kuti are you home. You're not being paranoid because vana especially vechisikana anogona kana akatanga kuita at 15 16 14 15 16 chitsotsi chinopindira ipapo anongodza mama akaziva kuti mama nadedi havataudza inini manje ndasingakwanisi kutaura naex wangu. So vana vangu fortunately mwari vangu penza vana vari loyal. Deva vari vana matsotsi. Pane time yekuti ndasingatokwanisa kutextira ex wangu akandibloka handiti. So mwana kana ari tsotsi anogona kuti ndaenda kwamama ako ndoenda kuboyfriend at 12 14 yeah agonogara nerimwe zidhara zipidho pa usingatombozvizivi achingomwe achinda chikoro iwo chingofunga kuti aruko. So communication between parents ine advantage yekuti vana havazooi. So the best solution is let the children know from the word go your decision because iwe ndounoziva. Don't expect them to know kuti handi vakandiona ndichirohwa vaindiona ndichirohwa mambamasa vanoziva. No, kids don't understand that. Vana vanoda kuudziwa. Possibly if the husband is sitting there or your wife is sitting there opposite muchitaura nevana, listen vana vangu, nyaya iri pano ndekuti ini nadedi taidanana patakatanga, you know that takakuzvara takuzvara but the situation is changed. People can grow out of love. Ndozvaitika pano. One wacho anogona kuti mai vakabva kunzwisisi indichiri kuvadaini iyoyo haisi time yekuti mudiscuss izvozvo. Uri kuda kuudza vana kwavari kuenda. Vana vanoda kuziva kwavari kuenda ende vana vanoda kuziva where they stand. So in this case inini ndiri ndaida kudzokera kuna X for over a year and a half. Ndakabva ndichida kusave marriage yangu. So I don't know what X was telling them. Whatever she did, it worked because vana vakatozosvika pakutozo ndakatozoona kuti vana vari kuona kuti no tisadzokera. So I had no other option. Ndakatanga kunegotiata naex vana vasingazive. Ndikamuona mutauni ndombotaura naye ondiignore, ndikamutevera ndomutextira ndosangana naye kana even ari pabasa ndichiudzawo ndichitukwa. But what I made sure kuvana ndezvokuti kwandaigara vaiuya maweekends. Vana ndo vaitouya maweekends Friday. Saka vana vainakidzwa kwangu mani. Zvaitwa ukoko zvandasingaitwi neuyu zvandaita inini ndezvokuti inini nevana ndakameka sure kuti mumba mandakatanga kutongopinda yairi inonzi mid market munodhura kubhadhara. So what I did was ndakamuita kuti muve user friendly, muve house iri friendly kuvana. So the TV big screen chimwe chandakatanga nacho, tafura ine machair 6 and the kitchen yanga iri good. So mabed maitonhora imomo munoziva dzimba dzachona dzimwe dzisina heating. Aya mamuri mufiriji ndaivanzwira tsitsi kana neni ndekureku maheating unozanda uko kwavaigara kwakuri nani when it comes to kungotonhora. Second, kwakuri kure nechikoro kwandaigara. Savaiuya Friday and I made sure kuti zvandaida kuenda club Friday ndaitoona ndichatoenda club vana
vana vari kuuya, and I made sure kuti vana pavanouya vanofila at home. Vakatanga gradually kungofarira kumba kwandaiva. Zvimwe zvinhu zvandasingachinje, vakauya Friday ndandine mari even 50 60 yandaigara ndinayo. Weekend iyoyo handeigai simbonoshopa, tikaenda kunike shop, tikaenda kupi, vaingoziva kuti every Saturday yadova shopping. Taitongobuda tongonoshopa, taitongoti kana tashaya zvokushopa chero mabhanana taitenga, but taingoshopa. Vaingouya nezvinhu zvinyowani. So vana vakatanga kungodevelopa kakufarira weekend kwangu. Apedzisira vatoti no, you know what, togona kutodzidza chibva. I couldn't believe them when they said that. Dedi togona kutodzidza chibva kunoko. Because uko opposite yaitoenda kuti kwavaenda kwamama manje, mama vavari, I don't know what she was going through, maybe stress, I don't know. But mama vavasingavape time. So mama vaingoti haya vana vabva kubasa, when bedroom mavo, I don't know what they were doing. So I'm not here to discuss that. Ndoda kungokuudza kuti whichever pavanhu vari kudivorce is keeping pamba pari as close to how they were when they were together, they are no winner in the meantime. It's temporary, but zvinobetsera. So try by all means to replicate life yavanga vachirarama muchiri mese ipapo. Try to replicate, usachinja routine. So kana vava vachivatana 8 vati unogona kuvapa eliwe, okay, movatana 8:30 but tomboratana mata tomborata vave nekaroutine kaunzati kana tiri kwadedi. Chisingadei vana ndechokinochi, kana vava vachisona mabhandle rikatanga kushayikwa after divorce, vana vanoita miserable. Cheka kuti zvinhu zvese zvavaiwana muri married zvichiri kuwanikwa here madivorce. Kana zvisingawanikwe, find out a way, kana uchikwereta zvirambe zvakamaintainwa zviwanikwe. That's the only way you can win kids. Vana vanogona kudzokera kuna mai vavo kauchunga kuti vanoda mai vavo. No, chavari kungoda inconsistent neroutine yavanga vakajaira. Padivorce vana vanoda zvinhu zviri consistent neroutine. Kana akajara kuoka achibva kuchikoro nemafriends ake, zvikachinja izvozvo uchi kumupika nemota, nyange uchifamba nerange rover, nyange uchifamba nelamborghini, vana vanoda kufamba onetsoka vachiita nyaya neshamwari dzavo zvavaingoita zvozvo. Sometimes vanogona kungostresswa nenyaya yekuti mwana kuti my dad is coming. I remember shamwari mwana wangu aindudza kuti shamwari yake inochema kana tikatanga kutaura kuti my dad, because dad vake asati ambovaona, vakasiya mai vake vakadididi and stuff like that. So dzimwe dzenguva mwana anogona kungoya ari stress nokuda kuti paanga achiita nyaya nevamwe vana vataura kuti my dad bought me this. Mwana wangu naingovangofarira my dad bought me a new iPhone, my dad bought me this, my dad. So zvimwe zvezvunhu izvozvo zvinoita kuti vana vauye kumba vari miserable. Havasi miserable nokuti marambana, vari miserable nesituation yekuti havana chokuti. So it's very very vital kuti ugare pasi nevana vako wavabvunza, nai vanangu pane chiri kukunetsa here. Kana iri nhau yekuseparata, pese pavanongotaura kuti kurambana kwenyu nadedi, kurambana kwenyu namama, please stick to the point, be consistent. Vana vangu, ndoda ndikuudze, hatisi kuzodzokera nababa venyu, hatisi kuzodzokera namai venyu, hazvisi kuzofa zvakaitika izvozvo. I remember inini when we first broke up, ndakati kuvanangu, kana zvazviita ndikataura namama venyu ndikadzoka, chidiki diki tasingaunderstandi ka, because chachiri close kuna mai, hameno zvandaibvunza mai vati chakati no. I remember I was very very angry kuti I'm doing this for chimwana ichi, chimwana hachisi kundinzwa, chimwana chacho chatova chiri very close to me now, chasingaunderstandi ipapo, hameno zvachakanga chaudzwawo chachiri chaudzwa. So what you need to know as munhu ari kuenda through divorce, you are not in control of what is being said ku other side. So zvinenge zvichitaurwa ku other side uku hauna control. Mwana anogona kungonzwa, and please as parents try not to say things about how bad your ex is or kuvana. It may not work. So ini handiziti vana vaiudzwa kuti chii. All I know is mwana pandakataura nhau iyoyo, panguva iyoyo akandistressa. Mwana achiti no, unoza iwe uri busy kuti usave marriage, kuti ugare nevana vako. Mwana obva no dad, that mom is no longer interested, no. Because icho ndakazomubvunza kuti why, kanzi ndaifunga kuti kana tasiyana imwe zvamaitirambidza kuita masleepovers,
mai vanenge vakupedza. Hanuna zvimwe zvinhu zvinongoita kuti vana vangofarira takaita senge vari kufarira divorce kana something. Inyaya yekuti anenge ane misconcept yekuti anofunga kuti kurambana kwamaitaka kwakuzomubvumidza kuti iye achingonoswera chi. Vamwe vana unoona achienda kuimba kwadhedhi vavo kana kwamai vavo. It's because ikoko ndo kwaakwanisa kuita musikanzo. It's not like he's a better parent. It's just because ikoko kwakutokwanisa kutopinza magirlfriend kana takukwanisa kupinza magirlfriends kumba, especially kana dhedhi vacho vari consistent vachiswera kubasa vachidzoka na7. Saka akutoziva kuti ndikanga ndiri uko ndiri ndega ndinongobika sadza changu, girlfriend yangu youya toita zvatinoita, totora madrugs etomwa focho. Ivowo dhedhi vacho kana vari alcoholic vanomwa vamwe vakanga mwa rimwe doro vasina kuripedza rosara riri hafu. Mukumwa ikoko mwana anogona kutotanga ehabit yealcohol musingazvizive vabereki muri 2. Ona mabhodhoro emakeni, mabhodhoro pamwe havagona kutomboverenga kuti havachazivi makeni angu anga ari 6 asara 5 here, was usually vanotena kuita alcoholic. So zvimwe zvinogona kuenda zvoti mwana anenge akutomwa mabhodhoro mema akutomwa doro mese nemwana. Because if you look at this, vanhu vazhinji vanoita single, vanoita divorce varimwe vacho, alcohol inopindira ipapo. Vanenge vachinwa but vanogona kuincrease alcohol intake yavo. Kana waincrease alcohol intake yako uchagara une imwe alcohol mumba, hauchazoziye kuimonita kuti saka vana vaunogara navo kana uriwo necustody yevana, be very very careful, because vana vanogona kutotanga some habits usingaziye. By the time yaunopedza 6 months vana vadowo zvidhakwa usingaziye, especially vari over 12 years. Tudorodoro twaunenge wasiya tumwe ngounomwa wobva pato nehope doro riri pahafu, mwana wodzvuta rimwe rerasara uko rimwe rasara uno, unopedzisira wane madoro rimwe rasiyiwa mubathroom risina kupera, rimwe rasiyiwa patebhuru risina kupera, rimwe uri kurimwira mubedroom. Saka vana vanenge every kwavaenda idoro vomwa, vanogona kutotanga even by mistake kumwa doro rako by mistake. So watch out for that. So it's very very vital to be healthy. Iye uri kuenda through divorce pane time yaunorwadza, especially nyakuramba apane imwe time yaunodonzwa musodzi kubuda so musodzi kubuda so wakatsamwira divorce. Kutotsamwa yes, kutsamwira munhu wakaramba uchinzwa senge uri kuda kudzokera naye but usingade kudzokera naye, uchimisa those situation amaimbori naye, it's normal. It's normal. Isusu varume hatizvifile izvozvo, isi tinoita anger. Chinhu chikuru chatinoita varume kana chidivorce ianger. If it's not going our way, kuti zvo munhu handanichida ndihandiramba ende ndinoda tadzoke hasi kuda, saka akutoenda nemumwe murume, because me vakadzi memuda kutaridza kuti I can go with anyone, you're not in control. Saka ipapo ndo zvinotistresa isusu varume manje, tobata stress nazvo izvozvo, toita anger. So kutonohura kutorana nevamwe varume chichi ndo zvatiita mumind medu. But after a while, kana if you look after yourself, unozongotorecover. Unotosvika pasituation yekuti right now unotofila kuti ex wangu dei ndikadomuwanira boyfriend. Ukaona utosvika pasituation yekuti unotofila kuti ex wako dei wamuwanira mumwe murume zvake aenda, wamove on. But panhau yevana ka hamumove on same time. Vana vanogara vachingori upset. Gara pasi nevana uvabvunze kuti chii chiri kukunetsani. Mibvunzo imwe inogona kuafekta vana yakati one day panguva yedivorce. Mibvunzo yandinoziva inini yakati mirai tione kuti ndandakainyora mune rimwe article rangu. Mibvunzo yandinoziva inowanzobvunzwa nevana, handitataura tikati musaita heated arguments in front of the kids. Makamaita muchiri married, kana matosiyana ka don't. Even vakakunyembera so nongo vana vangu musaita heated arguments neex pamberi pevana. Try kutaura muri kure nevana. Even nhau dzemaboyfriend, try kudiscussa nemafriends enyu, mafamily friends muri kure. But it's very very important kuti uudze mwana kuti inzwai vana vangu, ndasiyana nababa venyu, but don't expect me kuti ndichagara ndiri single. So in the near future or later, uvaudze in the near future vanangu ndichazoita umwe murume. Even kuri kuti wasiyana nemurume une chikomba, haufaniri kuvabudza kuti chikomba chichauya. Aiwa, unodza kuti munhu wandiri kunzi ndanchidanana naye vana vangu inhema dzadhedhi venyu, but
in future ndikazongodananawo naanybody ndafree vana vangu ndasingle kana ndikadana even naye ndikangozona kuti munhu ari nani kuna dadhi wedu ndogona kungodanana naye. So whatever I do vana vangu, you need to respect my decision. Andona vazive, vana vanoda kuziva zviri advanced, vanoda zvinhu zviri consistent. Wakanga wavaudza kuti iwewe uchazoroorwa in future, showawo masigns ezvio zvokuti uri kuhead that way. Wakamboita senge uda kudzokera kuna dadhi wenyu vanga vanani, vana vakava confused, vachada kuziva kuti iwe unoda kuziva zvokwadadhi sei, asi mama vachiri kuda. Kana kuti dzimwe nguva munovanhukadzi munofunga kuti mukaita lonely ndokuti vana vafile sorry for you. Actually you can stress your own kids nekuva lonely. Vana vanotanga kufunga kuti fedwede mama vachingodzokera kuna dadhi vachawanepi umwe murume. Iwe chingwa tori kuti vana vakufilire sorry, vanogona kutokufilira kuti de mama vadzoka mama wase. Never ever look unhappier than uchiri kwawabva, because it will look stupid kuvana. So whatever you do, kana wabuda panguva yedivorce, ndeimwe rule yandakanga makudza, usafa wakada kuita miserable kudarika kwanga uri. Vana vatandi kungofunga kuti mom, why you're miserable here, why don't you just come back tigare nadadhi, because you were better nadadhi. See what I mean? So if there's any time you're going to look a bit better, rejuvenated, kumba kunyuwanu, whether uri murume kana mukadzi, look at rejuvenated, just kuti vana vangu right now I would never saw daddy so happy like this, but ndava happy than zvandaive ndiri kwandaive. So vana vanoti understand, no, we want to live with a happy dad, you know. So vana chacho ndikudza kuti akudzokerana no. Vanotobudza even kana vachitora mom, I don't think that is. So I'm going to exaggerate. I don't think that still loves you. You know, with the daughter go but I'm going to say, one already happy. Usama introduce a partner. I also sure. Could teach last time. You may regret that because ukaba introduce Uncle John, Uncle Bill, Uncle Tim, will not lose a little bit of respect. And the one that consistent. Vana vadima changes. Wangova introduce kuchidhakwa as their future father. Make sure muramba ndidhakwa chacho, because vakanga vajaira rudini nechidhakwa chacho wozoti sorry vana vangu takaita mistake, ndani umwe bente. Vana izvozvo ndo zvasingadi izvozvo. Vana havadi izvozvo. Vana vanoda consistent. So rega kuita wara rekuda kuvudza vana pano waintroduce munhu kwirigwa kunze uko zvikavava iti ndiri kuenda kubasa, nenge yotora vana otora vana wanokwirirwa kuhotela, zvinobetsera pane kuintroduce vana kuna John kuna Jim, unless uri 100% sure you made up my mind this is. And vana vanopangwa wavakudza kana uchiri a young person achada kuita vamwe vana ngavagare vachiexpecta. You know what, vana vangu ndikawana someone ndogona kuita vana in future, munogona kuzoita munin'ina vanoti mom but yeah ndingangoita vana in future. Gara wakazviisa musoro mavo vagare vachizviziva. Vakaona dumbu rako rongowedzera tanga usingavabudzi mom, are you pregnant? Are you fat? Are you pregnant? I was like, you know what, I've got news to tell you. You've got 9 months to find out in a nice way. Make it fun. But key number 1, budza vana vako vachipinda zviri zvisimo munomu zvamunosivade zvirimo, to make our house friendly, to make you happy mumba munomu. Chizvo nyora pasi. Vanogona kunyora zvinhu zvausina mari nazvo, nyora pasi zvigare zviri palist. Thank you vana vangu, munongoziva situation atiri iyo inayo. Zvinhu zvamanyora zvinodhura. But ndikadanana nemunhu ari rich, vana vangu bring that idea yekuti uchadanana nasomeone, because vana vanonetsa kuti vaijaira idea ndikadanana nemunhu ari rich togona kuzvitenga rimwe zuva tikaita imba hombe. Mwana angu noti indoda bedroom yangu, mama inati zvindi kushaya nabrother yangu. Vana ngavazvizoti ndikazoroorwa nemunhu ari rich kana ndikawina lotari vana vangu ndichatenga imba yekuti mwauningire bedroom yake. Vana vagare vaine idea yekuti zvinhu zvinozviwisha. Vamwe venyu munoita holiday dzavo, handivi murume wangu ndijesu, handipinde kaita uyu, suddenly
numburadai vana vanofeel like you've lied to them, vana vanoda trust. Zvinoitika kwawakabva ku don't worry about what, and zvaanotaura don't worry about, because dzimwe dzenguva ex wako anenge achiudza vana kuti haana achawana uyayo aitori better neni, and don't make those assume kuti ndozvekutakwa. I'm not saying ndozvekutakwa, but assume kuti ex wako kapanotaura nevana angangori ari idiot, hapana chamuda, vana venyu hona akazvara 3 or 4 few makazvarwa, unopakati pana achakudai achamuda here, mai venyu vanongoda ungoneregwa dai vadodzoka zvavo pandiri, ndiani achavada. Don't make assume kuti ndozvanotaura, and don't make kids believe that. So ndo pakakosha kulook good. Kana wanga usingapfeki zvinhu zvakanaka, chitanga kupfeka. Kana wanga usingagezi ka 4 ka 5, chitanga kugeza. Padivorce paseparation papo, look good. By doing that, uchaona even ku Facebook wako uchaona vamwe ma likes achingouya, pakufamba unongowana ma compliments. Those compliments are not harmful. Ma compliments even right now munhu akandi ndambonzi you look handsome nomwe ndikatofara. So every compliment is good. Ukanzo wakanaka wakusvika kumba, unogona kusvika kumba wakutosimela, unoziva wabva kubasa wakatsamwa. And kusimela kwayo kunopasa kuti vana, Mom, why are you so happy? Mom is happy, I think mom has got a boyfriend. No, who told you that boyfriends always those sorts of happiness? Don't ridicule them. Vana vakachema, vana vasingachemi rudzokera kuna baba kana rudzokera kuna mai, vari kuchema because of the situation. Inova irritator. Situation iri kuvachemedza hakusi kuti vanoda mudzokera. Change, vana vadi change. So don't say, shingai mani, ndokurova ivo zidzoro. No. Listen to them. Never know. What's happening? What is there anything I can do to help you? Oh. So sometimes mwana anochema achingoti kuchema kwake kuchaita mudzokera na daddy. Ukaona ukasuspend zvarota mwanangu, nyange ukachema musodzero pa mwanangu, na daddy vako achadzokerana. Vana vangu, nyange mukachema musodzero pa na mai venyu achadzokerana. Zvakatovharana. Imi muchitongona matayo ndiwane umwe munhu ari nani achazokudaisa baba venyu. No, if you get married again, I will leave and go and stay with my daughter. It's okay, mwana. Don't fight. And don't ever try kutorega move on the life because mwana akuthreatena ne-smart talks yo. Because mwana ari kuthreatena if you don't know that 4 years later, I know that mom, I found a university in Aberdeen. You have wasingadeti. Sare wongone vana 3 custody, vana 3. Vese vakuma university. Loneliness uchaita ipapo kuzorecover. Vakomana vese vaida kuroora vese wakati ndinogara ndinzwana vachiti chambokudza vana vangu. Ndoda mbokudza vana vangu, dating kana ndoda mbokudza vana vangu. Age inenge sina kumirira. Akakuti munhu akudza vana vake achidana nomwe mhandara. There's so many if you find a mature partner, anonzwisisa inzwa kashama. Ndinokuda but ndine vana shama. And it's too early kuti vana vangu vazive ndine boyfriend. So you toonana handizi zvinoita kuti tionane pekuti kana uchiuya kumba kwangu wouya vasipo kana kuti uchatoonana kuhotel. Kana achikuda munhu anounderstand. Yakaipa ndekuisa mabreak. Hatidi kudanana chichi. Zvine risk because munhu waunenge vaisira mabreak ye anenge asina kubata dishi remazai. Unogona kuti kana ari munhu, usually vanhu vari single, good people who are single, they don't stay single forever. Anogona kumboshaya zvake partner, but one day chinongoti chinoti gana and unorwadziwa. Hapana kuti chinorwadza sekuona chinhu changazati ichi chachiri changu ichi chana someone chichishandiswa zvakanaka. So be very careful kuti situation yako haifaniri kukumisa situation yomwe munhu. Because unogona kusangana nemunhu ione 32 years. You still have time according to you. But munhu wanga achida kukuroora ane 50 haana time. Munhu ane 50 arikuda kuti by 52 angapedza zvemanapkin adini, iwe une 32 you can even afford to go 4 more years usina kumboita vanogoita. So iwe partnership yako nemunhu pamwe ndiye anga ari permanent, pamwe ndiye munhu wako ane 52. Vana Benton wabo. While you're doing that, look good. Mu divorce imomo look good. Kune vanhu vanokasvika
ndatini ndataura mastages. But kana paine conflict naex wako ka, make sure you hide it. Even rikakutuka ziex racho rikakutuka, so wakatsama svika mumba uchismaila, vana vanoda mumba muri friend. So ukaminimize disruption to the kids daily routine, unenge uri safe. Vana havambofi vakada unogara nababa vavo kana namai vavo, kana iwe ukameka sure kuti you are minimizing disruption. Chisingade vana ndokuti guys iko zvino makumuka na 4 nay mom, because ndogara nemi kuno so we need to drive chikoro chotanga na 7, so togara 2 hours away. So vana vanopedzera kuti hazvina tinogara nadedi wedu kwatinomuka na 8, and rightly so. So try by all means to minimize disruption to their daily routine, and always continue uri involved in life mavo, my decisions. Na vana vangu patakatanga separation, vana vangu vakamboita tumatest, especially kamukomana, ndakuzokwanisa kuenda iko zvino ndakwanisa kuenda kuma sleepover, shamwari dzangu no. Divorce hazvireve kuti wava free mpano. I'm still very much your dad, and I can still choose the team you play for. Mom told me I can play for this. No, you are not playing for that team. For saying that, ndakukumova, and I moved him. Saka zona divorce iyi hapana chachinja, changochinja kugara kwamai nadedi, but baba is still baba panapa. Ndaratondimuvha team, ndakamuvha kuteam, and handina kumuvha zvekutsinya, ndakamuza this team is not good for you. You've gained weight since I left, but pavakaseparate ndakambomuvha ndikaenda America. Number one, because I was undergoing through distress. Listen, nyakuramba nanyakurangwa zvese munoita stress. Hakuna munhu ari invincible. But divorce, let me tell you, don't feel bad ukaona uchita stress yokusura even ex wako. Remember, makagara mese for long. Nyakuramba nanyakurambwa mese munoita stress. But kuno umwe anogona kusuffer more than the other. Mukazviregerera ipapo umwe anosuffer more than the other. And hazvidi kuti urarame in denial. Vamwe venyu munoti uchimisa sex, no, I'll go ndikashanda, I'll forget, I keep myself busy. Vanhu kazana sisi nyodero, I'll keep myself busy ndokangama. No, sex haikangamwi kweshamwari. Sex yakafana nedoro, kakuti unomwa doro kuti ndakangamwa nhamo yangu, but vanongopera doro nhamo ichidzoka. So vamwe vanhu munorarama in denial. Face your demons. Zviziye izvozvo uchatombomisa. Hakuna munhu wakagara naye 15 years asina zvimwe zvinhu zvaunosura. Even hurumende yedu for 40 years makati zano yaibatira yedu, haungoshaikwi zvimwe zvinhu 6 or 7 zvaiitwa navamugabe zvaunotomisa right now. Kuna umwe vanhu vanotosura but vamugabe pamba kozvamaiti vamugabe no vamugabe pamba zvavai handwani. Same nedivorce, hazviite kuti pandori nerimwe day, of course unenge wakatsamwira munhu wacho kapati ari rimwe day raunoto wakangorara so first akanyangura aive idiot zvake but akambondita ndinakirwa. So you will get stressed and expect kuva stressed. How you stop that, it's up to you kuti uchamuvha sei. Rega kufa wakamboti ndicharega because vana vangu havasi kuti. Vana havafangi kucontrola. Hands I miss his English so clean and on. Vanhu varutomisa English yavamugabe. Vana havafi vakambokunzwisisa kurambana kwenyu kuti nokuti mai vakambotukwa ndosaka. Kuvana zvezvimwe kutukwa dai vangoshinga ka. Vana vanogona kutobhiliva kuti iwo wadivorce because you're cruel to them. But zvinhu zvandinotaura ini on behalf of vana, zvandinoziva hangu, zvandinoziva from experience, vana havadi kuluza zvinhu zvavanga vanazvo. Saka nauriwo wakamuvha out, trust me, if you make that house friendly, vamwe ngavangorara pasingle bed. No. Kana kwavabva kuva kune double bed, shamari, it's a big difference. Make sure kumba kwenyuwani kuri friendly. Unokukipa. That's the key yandakashandisa inini. So right now kumba kwandakabva manje vana vangu vandofarira kumba kuno kwandogara manje. Andikona. Vana
vakati kuri nicer asi kuri kubad area like kuri kubad area but vari kubad area but no kumba kwati kuri friendly zvese ukadai gadget ukadai wadokava ipod ukadai wakava ipad kudai wakava computer kudai wakava uyu kudai warova xbox kudai saka mba mese munoita zinga wauya kunonzwi kudisneyland ndo zvinoda vana especially vechidiki kana vavajara kukumaimba vatengera masweets every friday vana vangu handichina mari ndiri kuenda through divorce. Don't expect kids to understand divorce. It's not their choice. Remember akadivorce andiwezvo havasi vana and haunamboita meeting nevana vana to divorce here vana vakati so don't involve kids panyaya divorce. Decision yavakaita havanambokumbira kuti zvarwe, so iwewe try to make sure that vana they cop, but most of all sit down nevana all vana vangu pamba pano patiri vana vanoda kuziva kuti pamurigere pamuchagarapo for how long. Yes, vana vangu pamba pano patigere apa tiri temporary tiri kubhidha for a better house. Kataziva better house ndazokuisai mubhedha wakadi, but while you're at it start buying mabeds ari permanent. Aunoziva kuti aya mabhedha andoenda nayo kunew house, nyangwe ndikazowina lottery mubhedha ndichaenda nawo. Vana vanoda izvozvo consistent. Saka vaona vana vachifarira vangoenda kumai vavo, cheka zvinhu zvandakuudza izvozvo hakusiko kwamaigara here musati madivorce. Ndo inenge ichingori point, hakusi kuti is a better parent, no. Ichi inenge iripo ndekuti kune routine and kune a better environment. Vana vanoda consistent, vanoda sofa riya ndera vana ino vane sofa iri sofa radedi. Mwana anogona kuti muchidivorce so yes now I can get that sofa. Kumwana zvinhu zvotoita fun but it's temporary. Anogona kufarira kuti muri kudivorce mwana ndakuzogara pasofa radedi. Yes, vana vane. So dzimwe dzenguva unogona kuti kufunga kuti maybe ex wako ari kutaura nonsense about you. No, vana vari kungofarira routine. Dzimwe dzenguva kagirlfriend kake one kachiri kugara pedo nekumaraini kwadedi, saka panenge achiwaka achienda kuchikora anenge achikaona zvega izvozvo. Iwe ugofunga kuti vana vangu vakundivenga. No, sit down nevana vako. Vana havadi change. So it's always wise kuti anomove out amove ega unosota house vana vari kumba. Ukada kumuvha nevana, vana havade disruption to their daily routine. Unova irritate, uchavabhora, uchavarwadzisa. So I repeat again, don't judge happiness yevana nekuti ndavaona achidzokera kubaba saka baba vari na. Vana vanorwadziwa nechange. And don't let vana change yevana iyoyo. Kana watadza kuchinja kwari kuenda usafunga kuti zvichaita bheta nekudzokera. Munogona kudzokera futi vagoita miserable more because vanozviziva kuti maipopotedzana. So what you need to do is to make sure you make that new place friendly and routine. Vana ngava straight to the point. Vana vangu ndikudze chokwadi nababa venyu zvakatopera hatisi kuzodzokerana. But you still laugh at that. You still laugh at that. I saw you looking at it. Yes, but I'm only doing this because I can't hate him. He's the one that made me get these beautiful kids. You see how beautiful they are? Yes, that is him. But unfortunately, that's where it all ended. I need to move on with my life. If I meet the right person in life, you might end up with a stepdad. No, I will not listen to him. Listen. Don't be cruel. I need to leave also. Kana ndazochembera ndichagarawo nani mama nevakadzi venyu. Go back to dad. No. Love yangu nadedi yakapera vana vangu ndisisa izvozvo. Mazvinzwa? Hatisi kuzodzokerana. Vana vanoda kugara vachiudziwa izvozvo vachitoziva kuti mama havasi kuzodzokera. That is kana uchirevesa. Chisingadeva ndoti wadero for years wozoona kwawatumbutumbuti wadzokera pamurume uya. Vana vanokutora like a joke. So vaudze, break that news zvokuti you know what, hatisi kuzodzokerana. Vazvizive. You can say that. Vakauya vachidedhi vanga vachiti even zviri zvinoiriteta usafinyamisa kumeso. Vanozoramba vachiuya nedzimwe nyaya, possibly vachiedita vachiwedzerera maringe nekuti vatsamwisa nadedhi here. So try to avoid kupiwa
feedback yezvekuitika uko. And if you keep on asking vana nezvefeedback yekuitika uko, vana vanopedzisira vafunga kuti mama vachiri kuda murume, vadhedhi vachiri kuda mukadzi, vopedzisira vadoda kukudzoreranisai to avoid nyaya dzoti why should you not just come and live together kana vachida kuziva kuti kumba nhasi taratadya madora kana taratadyi dhedhi vava negirlfriend here, andoona. So avoid kubvunza vana. Kuna vamwe vanobvunza kuti saka murume ari kuyeiko zvino ari kurarama mubedroom namama. Kuna vanhu ndero shamwari kana wakatosiyana nemunhu, it's very very possible, but imiwo musangounza vana dhedhi ndi mune problem. Waunza mai nini nhasi, waunza mai uyu, vana vana kuziva vasikana 5 6 7 vasikana different. Vana vanoda consistent. Ukaona vasingachakurespect vanoanoyewa nezvinhu zvisina consistent. Nhasi waona uncle Jim, and usafa wakangwarisira vana zvofunga kuti nekuti vana vaenda kunorara uncle Jim akagara pasofa apa, vana vachangofunga kuti uncle Jim akazongogara pasofa akadzokera. Vanozviziva. Murume wese vanozvinvolva vanopota achiuya pamba varipo, vana vanotoneka idea, even hari yeri hama asi kurara namama vedu ivana, but havakuvudzi zvavo. So you need to be very very careful who you introduce kuvana vako, especially during and after divorce. But vana ngavazive chokwadi. So mibvunzo yavanowanzoda kubvunza during divorce, vana vanoda kubvunza kuti who will I live with? Auye mubvunza vamborege kubvunza wewe ndiani wandachagara naye. It's not important ipapo. Chanofanirwa kuvaudza chokuti whichever way you will look after them, whichever way vachiri vana venyu mose. Second question yandakabvunzwa inini pandaita through ndakabvunza which school do we have to change school? Ndakabvunza no, I'll try to keep everything as it is. Changochinja pandidhedhe kwavari kugara vava nemwimba, but zvimwe zvese chikoro ndoti murambe ndingodzidza zvikoro zvamamuchidzidza bhosa handiti muchinje mafriends, but mukaita musikanzwa ndokuchinja chikoro. Vanhu vanotobhiheva, ndakavamotivheta nezvozvo. Ndikangodzwa kuti waita musikanzwa chete ndokumova school, ndotaura chikoro chakashata chiri pedo nekwandogara ndoti china mabullies norogwa. Saka ndakavamotivheta, vakabva tanga kubhiheva. Hava vagara zvavachibhiheva, but zvinogona kubetsera. You know what, if you keep on misbehaving as this, I'll move you from that school. Vana havadi change, vana havadi change. So the most thing chandakudza chiri kuanoya vana ipapa isi divorce, it change. So make sure you minimize zvinhu zvine machanges mukati. That's why ndichiti ukanzwa vana vachiti Xbox yafa daddy, don't ignore. Kana une mari kwereta unogadzirisa mwana tenga imwe Xbox. Pane change yakuitika. Nguva yavachitamba Xbox vakuda replacement, nguva yavachitamba Xbox vakuda something. So be very very careful, vana havadi change, right? The other thing chavanobvunza ndechekuti will I move? Are we moving from this house, mom? Are we coming to live with you? So kana uri wabuda mumba, usually varume tisi tobuda. So kana uri murume wabuda unoita zvandakaita inini, it worked. Ndakamuvha ndikatomboitawo home, ndikambogara pahotel ndiri by 1, ndikaona mari iri kupera pano, ndikazotanga kugara home, not hostel, because as a working person mamwe maclients angu anogara mahostel, saka ndasikatoti ndozoti ndinogara paclient yondivona andona. So ndakaenda kune inonzi mid market, dzinodhura dzimba dzacho, but dzingori the mid market, but zvipera rent iri ridiculous. But whatever I did there was I made sure yandakatsvaka yacho yaive iri friendly. Saka vana vangu vaiuya ndendiyasa mwana mukomana musikana, saka vaidovanga nebedroom. Musikana akabva aita bedroom yake yakaita pink, zvinhu zvese zvachingori pink, achidzidzira ipapo kugadzira imba yake. Chikomana wachingoita zvazvo zvemarara zvacho, chine window 1 chombodini chichidini, pachakagadzira chakapersonaliza wo yacho bedroom yangu yakangoitawo kamukoto. Chikomana chakufila ndine bedroom yangu, uko chashiyana bhudhi vacho hombe chakugara chega, chakafila kuti handine imba yangu. Unoziva chaitouya kumba chilo zani tokuenda muroom mangu chomboita kuprivacy. Vana vanoda privacy, whether vari 7 8 9 10 vanododawo privacy. Saka chaizani ndikaendawo muroom mangu tokubata foni yangu ndichidididi ndichiita zvatoita nje pasina munhu anombondidongorera neshure. Havadi kuti mugare musame room kuti munhu akadai nekusure kwesofa woona kuti chiri kuita zvokuti icho chiri no, vana vanoda privacy. So izvozvo zvinhu zvidiki izvozvo mukatsikirirana, even kupsychology yakaita study idzodzo, mbeva dzikatsikirirana dzotanga rumana.
eni madhadha chaivo chaivo akatsikirirana imba ikaita duku pamunopuwa huku dzikatsikirirana dzinorumana. Saka dzimwe dzenguva vana venyu vari kuiritetwa nokuti makatsikirirana. Why? Because imwe room yavari kushandisa iri kushandiswa naanti vanovarera vane room, iwe une room, iwe ane. Saka room yanga ifanirwa kunge iri umwe mwana vakupedzera kushiya vamwe vari opposite. Izvozvo vana vazvifarira, unfortunately. So ndezvimwe zvinoita kumba kwacho kwauri kuda vasakufarira. Iwoti vana vangu havasi happy. Yes, they will be unhappy. Mumwe mubvunzo vanobvunza ndewekuti where will we spend holidays. Saka holidays ora tichiita kwadedikati mibvunzo iyoyo inofanirwa kuiansa uchinyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Umwe mubvunzo vanogona kubvunza ndekuti will I get to see my friends. Yes, yemafriends ndianamboreva iyeye. Vana kana ngajaronda chikoro nemafriends ake, try not to change routine yavo nedivorce, otherwise unoita enemy ndiwe. Ndoenda nevana vangu waunogara navo uko kumwe kwavari kubva cheka futi kuti kunew place kwavakugara vachienda kuchikoro havabhuliwe here kana uchiva